pamusoro imamo pamusoro wedai ndawewo nenyaya yakamhangara naTondere Guts anobva kuvillage yekuchidarikire village achimhangarira Nevet Musonza anobvazve kuvillage yekuchidarikire village. Iyi inhau yemombe dzaNevet dzakanodya mubindu raTondere Guts dzikaparadza mbeu dzake dzose. Ndo nhau yandauya nayo kudai. Ndichakumbirawo Tondere Guts simudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini Tondere Guts ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko pasi. Ndokumbirawo Nevet Musonza simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Nevet Musonza ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndotendesa ruoko pasi. Ndokumbirawo Nevet Tondere Guts uziso dare muchidimbu zvasakisa kuti unge uchimhangara Nevet Musonza. Pamusoro ichangamiri nemakurukota inini kuti ndizoda kuno kuzomhangara Musonza. Mombe dzavo dzakadya dzakatangira gora rapera dzakadya mugadheni mangu uri usiku. Tikadzibata tikauya tikataurirana tikaudza sabhuku vakati kana mataurirano musina kuwirirana mouya kwatiri totangira ipapo. Takataurirana tikawirirana naMusonza vakandipa ndakanda vati 2 bags vanipa 1 bag asi pa 1 bag iroro vakazondipa mugomo last year. Mugomo wacho vakazondipa after 4 months ndozvigora rapera tovatapinda gore rineri muna August. Mombe dzavo dzakauya dzikadya madomasi amwe nemuriwo. Madomasi mamwe acho namadika dzakadya kusvika aparara. Musonza ndi vanhu anovataura vachibva vauya vachibva vasikuona vati toita sei. Ndikati maona kugadheni kwadyiwa madomasi toita sei pachine chimuko here. Vakati madomasi hapasina chimuko. Ndokutengera mamwe madomasi anooneka kupi mbeu ipi vandaudza mbeu yacho vati vanotengera 5 trays dzemadomasi pafertilizer ndanda vachadya musaga vati saga handikwanisi ndokupai mugomo. Zvichokwadi takawirirana sabhuku ndikamuudza kuti vatapiwa zvinhu zvedu ndiAugust. October unoyu ndofunga pane 2-3 weeks kana sikakanganisi. Mombe dzimwe chete idzo dzadya madomasi aya vakatenga aya angatokura kusvika pa nemuriwo. Vanda vaudza ndikati Musonza futi mombe dzakadya zvichokwadi vanongoita makaka vakabva vauya vakavasweta sei vaibva vaona kugadheni kwadyiwa. Tikavati tikudosaga refertilizer kati handikwanisi ndokupaiwo mugomo. Saka mugomo wenyu wakatotipa mari mwezuro kana ndisikakanganisi. Raida kuchipinda panyaya nhasi yandauya nayo. Nyaya nhasi yandauya nayo mombe dzaMusonza kugadheni kwako kadyiwa mufemandi svondo rineri. Ndakasvika kugadheni kwadyiwa vakatiresa matsimba emombe famba nao kubva nosvika pagedhi pamba paMusonza. Saka vaMusonza vanga vasipo ndivandati kune vakadzi vavo mombe dzedu dzarira mudanga here nokuti kugadheni kwangu kwadyiwa ndatiresa tsoka dzemombe dzasvika pano padanga penyu. Vakati baba mombe dzedu dzarira pano mudanga. Ndakati ora zvakanaka handina zvandakapani ndakataura. Ndaenda kumba ramangwana racho chipiri kugadheni futi kwadyiwa zvakanyanya nemombe handaudzibata. Ndakatiresa futi matsoka vandasvika kudanga kwaMusonza vandaona mombe matsimba endokwaagomera. Vandaudza adzimai vamwe chiteva vandakaudza nezuro waino kuti ambuya taura chokwadi mombe dzedu dzarira vanzi baba mombe dzedu dzakadzarira dziri pano dzakasungwa. Kuti aora ini ndoteni ndakutonetseka ndikati izvozvo mumbowa handisina kugadheni kwapera kudyiwa. Chipiri manheri iwayo ndakati madzimai inini zvandinetsa madomasi angu atopera akutopera ndisina kuziva mombe dziri kudya. Vandatora gumbezi vandanorora kugadheni. Ndarira kugadheni mombe dzakauya kwakabva kwaya 1 kuma2. Ndikati ndimwari wangu mombe vandaisiya bvapinda ndichitori pamwe dzinogona kunge dzaya dzakawanda. Ndakada kuivhundutsa inogona kutiza. Ndakamira zvongwa zvekuma 5 minutes ndoone mombe imwe chete.
pandaivheneka vandotoona mombe yamusonza vandafamba naye ndafamba kuenda kumba kwavo nerodhi yandaitesa yeyabva tasvika pane munyina wavo ari pane dzimba dzepadhuze negadheni rangu abva tomuka audzwa imbwa dzake dzakukura vandati amaona mombe dzedzi ndandisvika kugadheni kwangu ndidzo ndabata ndakwenda nadzo kumba kwavo. Vandasvika kumba kwamusonza usiku iwo wangu asipo kuma past 2 iko dzanza past 2 vandasvika nokopamba pavo vakanonoka bvazomuka madzimai avo vari madzimai 2 vamuka vandavadza ndadai ndaya nemombe yanambuya handakaya nezuromandi ndakaya nechipiri muchiti mombe dzenyu hadzisi dzikurara mudanga umbowo ndiwoya saka inini mangwana kuseni ndoda kuti mozoya mozoona madyirwo aitwa mombe nokuti mande ina mukadzi womukuru akatanga amboya zona pakadyiwa pazodyiwa chitatu wabvaona pakadyiwa ndati anoona madomasango irase apera atsokodzera musina domasi ndoita vati baba toita sengati ai mima ndachandokwanisa kutaura nemi chananga ndichida ndechekuti imi muone kuzoitira mangwana. Saka inini ndokuzwa sabhuku ndakabva nomutaurira sabhuku akabva auya kuseri kwayo ndati sabhuku ndonyaya iri panapa mombe ndabata mombe dzeusiku saka inini sabhuku ndakuzivisa kwese kumashure kuna ndichikuzivisa madyiro wanga achipiwa kugadheni kwangu tichiwirirana namusonza. Saka inini kuramba ndichingopiwa fertilizer inini handisi kurimira kupiwa fertilizer kurima kuwana kuti ndiwane zvandobatsirikana nemhuri. Saka inini mubvuzo yazomhangana kwandaita kwamuri mambo wangu inyaya yekuti mombe ndaona chaachijairira ndikatorimira mombe idzodzo ndatoona kuti ikandouya kwamuri changamiri ndimunototi papokumira nepokugara ndatenda navo. Vamusonza ishe noti nezvikutsanangurwa navatonderedzi mungapohombowo henyu nekuziva kwenyu nezvikuitika kudai. pamusoro imambo zvavataura zvekumashira hapana chandiri kumbopokana nacho apa chitiko china handisipo kubvira svondo ndakatozowa nezuromani ndopa ndakasangana negwariro saka zvakaitika zvese izvi handisi kuzviziva asi hapana chandiri nokuti ndabvunzwa madzimai vari kushawa mombe yakabatwa iri kupi yavakumanamana kuisungwa dzimwe dzedza dzakasungwa ndo yakaenda kugadheni kwavo chokwadi hapana zvandiri kumbopokana nacho. Amobvumirana nazvo zvese kuti mombe dzenyu dzatochijairira dziri kungoparadza mbeu dzavakadzi. Pakuti chijairira chiti ndopandingakwasatetsa kuti mhosva yangu yekuti mombe yakaenda ndiri kuitambira vanhu vakatadza kusunga vakatadza kuibata iyo wani yakazoenda iyoyo mashure kwese zvoshuwa vaiti inenge yatadza vakandiudzawo ndakabva ndondorimira kuchuvechi ndakauyawo ndipabongwa vazukuru vavo vari kutadza kusunga mombe vane varooravo ndobva ndasi kukurukura navo baba kana pane zuva randovandarapa apa pandaungoti ndikurukuru navo kana kuti vakaisa meseji ndatozwa pinda ndo baba ndandiri kwandigumo kumunamato mafoni tete kasiya motikari tendero kukwira nemafoni varora kuti vanditsanangura ndikati hanga pana zvare vaende kuna mambo baba ikatita se tiende kutunoenzaniswa namambo hapana chandiri kumbopokana nazvo apa mambo. Kana kavadai kana pane zvamungada kuziva makasununguka mombe iyoyi yanga ine tambo yayo kana kuti mambitozvizana kana kuti yaisina tambo yakashota ine tambo yayo kana pabvisa zvidzi dzatosunga yaiyete vakatambudza kuvasunga kubva iregera ito netambo yayo tambo dzakati tune 30 meters yadzo dzitambo dziri kupamba kuti baba vakaisa kuti ndakatenga tambo dzakawanda ndopota vachidimbura vachiita vachisunga inenge yadimbuka tambo yayo misikanzwai vana asi kuti mwana imbwa kana mombe kana mbudzi kana iri yako misikanzwai sei inouya kuwa uri muridzi wewe. changafanana ndechokuti pesa mamuchitadzana muchitaurirana chokwadi muchiwirirana muchitaurira muchitasi asi masongo achavainga nhasi kudai hanzi ndakuona songoti chachichairira chokwadi nokuti pana achinyora panapa dzacho kana topfuura kana kashanu anditi kunovari kuti ndakuona unge chachichairira saka kuya waita kudaro vanozoti vayananiswe kuti pangaitwe sei chisa zvinhu zvakadai sana muchitasi inode pamakona zvaitwa katatu kana dai makafunga dzimwe nzira dzekuti ndiite zvakati mombe saramba dzidziwa so tinangoda kuziva kuti mune pfungwa dzipi dzekuti mombe dzisazoramba dzichiparadza mbeu dzababa. Vanhu vandatora ndokutoti ine nditsvage munhu basa nokuti vana nevakadzi havasi kukoshesa pfuma yavo ndodambudziko rokuitika chete saka tsvaga munhu basa andobhadhara zviri nani ndakaita ndakadaro ndoona marerutsira ndinoita saka ndizvada nokuti uendenda kumuti womombe dzakati kandobvisa papei yavo
Ndoswera nazo. Wakadanga zvakasimba. Akabuza mabhero. Ipapo fenzi ndakapedza bhero riripo, fenzi ndakaisa patakwasara chidimbu chidiki. Kana baba one witness out. Sandotoito zvinhu zvinoyari vaita sepapedzisa unoshoisa fenzi. Tongana miri mupurisa akaipa mwana fana kuona fenzi yacho kana akasvika pa. Nokuti kuya kudaro vachiti toita sei vakutsvaga nzira dzekuti svipere. Nokuti kana ukadya zvakaipa. Chotaura izvo. Wape zvinoenderana nezvangu wachawana seiko zvinomanomasa kuti zvakanaka. Unenge vari pamanyarana zvoramba zvidzokora saka wayakudai. Nozopa tsvagwe nzira dzekuti svipere. Aizongokuti handigari pamusha ndoremera kuti wesho. Saka ndinodzokawo china ndina mazuva ndopa ndozosangana nematambudziko awo. Saka ndinoona kuti ana amai nevana manje havasunditeererawo. Kanewo tezo ravo havasikuvateerera. Saka ndikati sei ndotsvaga munhu webasa ndopedza kufenza pakaita kuti kana vatadza kudzisunga hadzibude futi chi munyaya. Ipapo mambo asati wataura zvavo handiti wakachikumbira una baba wako koodza nzira dzaufunga kuda kuita kuti svipere. Mutaura nakababa kuti baba mune zvekuitika asi ndipfungwa idzi nedzidzi afunga kuti zvadzokorodzera futi anopa ndaikumbira sezva ndakambondataura paipe nditi ndiri kutsvaga munhu basa ndakamuona ari kutobva kubhera ari kufanira kutanga basa musi wa1 November. Pafenzi pakukona paipa ari kuita dambudziko ini makaona paikazopinda napo yadhi yangu ndakafenza zvamuri kuziva pane kaproportion kakasara ka pakumana chine contract yacho ndakuti waita sei vapedzisa ipapo kutora kana dzakapoya mudanga kana dzakatadza kusungwa dzine dziri ngoti mufenzi hadzina kwadzinoenda. Mwene ndipakamamuzotaura kuti ipapo ndakakutadzira ivapa zvakamira sei toenzanisana pane kana dambudziko randinoita ndipaboko. Iwe Samuel ukarona rini? Nezuro pandakabva kuchechi. Nguva iyi? Manheru. Wakarona wakaitei? Ndakaenda pamunda pandanoona. Baba pandakaisira message ndakati baba bepa ndariona. Tanzviko kwamambo tinosangana ku. Ndogara kure nekure zvakadini? Vari kuseri kwegome ndokuseri kwegome. Kuroda bhazi kumenda? Aiwa kutomboda bhazi. Saka chakutadzisa chii kuti uende kunovaona? Ipapo mambo ipapo ndakaita urema. Chinoona kuti kana ndaane Samuel kwa mambo kundichienda futi kuna baba ndinotaura navo ona kuti kwese kuti vaiti vakauya kwandiri taiva tichitaura chipedzerana. Saka ndaona apa mebuda pamwe vane maonero avaitawo. Funga kwako chikonzero chavo chokuenda kwamambo ndechei? Maybe vangaona kuti kutaurana kwatiri kuita hazvi kuti pane zviri kuchinja. Kandi hapana ichi zviri kuenzana. Saka takauya kwamuri kutaurana kwamuri kuita hapana zviri kuchinja. Saka takauya kwamuri pamwe ndipo asi kunyepa here kuti pakutaurana kwamuri kuita hapana zviri kuchinja. Zvichokwadi. Zvaiti zvakatichinjei zvidzoka kumana kuti ndakambovatsura mumamazuva iwayo. Mumuzadza akusungwa pane mwachita yangaita vakatata dambudziko naye. Obva vaita se mumuzobva varegera. Asi mwesika naye baba kana baba ini makaona dzimwe dziri patambo pavo. Zvinhu izvi zvine nguva yakadii zvichiitika kwauriwo? Kakechi 4 zvazvo zvakataka gore rakapera. Kubva gore rakapera kusvika pari nhasi iwe ndopawazotanga kupepuka kufunga kuti pane zvaunofanira kuita. Mombe dzacho kakechi 5. Aiwa ndakatisa fenzi baba. But pane kazvimira unzwa. Hanzi dzakadya kake kutanga gore rapera. Hongo. Ndobva mawirirana kuti muchava pa 2 matsaga efertilizer ndobva wava pa 1. Ipapo zvangu pandandisiri kuti takawirirana zve1 ndati vati ndinokupai nguva dzakati vandavapa rimwe mugoro vandazoti ndobva chichena ndobva dzadya zvakare muna August ndobva waenda ndobva wanotenga 5 matray emadomasi ndobva mawirirana kuti netsaga refertilizer bucket takatowirirana ipapo pandachema bva kuti iwe kana ndakutaura unonyarara ndakakuteerera wakatenga 5 matray ndobva wanzi tsaga refertilizer iwe ndobva wati unokwanisa pakiti. Ndakachema kwavari ndakava ndopa bhaketi pandatonoya nazvo pandavapa muna October mombe ndobva dzadya zvakare kake 3 svondo ratopera pandakauya ndichinzwa nyaya iyoyo ndobva nditi magarani 2 neka13 mils keivermectin avo vasiriwo ndakazokurukura navo vamwe baba vadiki muna musi wemandi ndobva vawana mugadheni mavo madyiwa ndobva vaenda kumba kwavo. Ndandisipo ndakabva svondo inini pamusha pandaenda kwanegomo ndakadzoka nesuwo vaitotaura nani varoora vavo ndivo vaitaura nemazoro avo. Chipiri ndobva dzadya futi svikira munhu azvozvipira kuti rega ndiende kunorara mugadheni. Ndandisipo kwazvodai kuti mande ndanga ndiripo kana ndiripo wakaisa message kana uchiverenga iwewo pane mwedzi mingani zvichiitika zvinhu
maivhesi ari kuita 4. Aiwa, ndati pane mwedzi mingani kubva pazvakatanga kusvika parinasi. Ndingangoyoka gore rine rimambo. Kumashure ndakakanzi mama. Gore rekumashure zvakaitika rini? Muzuva imomo munatsona October simari. Umwedzi na October inenge chinetsa. Saka kuti nyaya yaramba ichingoenderera mberi kagore ratokwana ichienderera mberi. Iwewe uchingoti adzimai nevana. Kwewewe sababa chichako chawaita iwewe. Kuchengetedza zvipfuwo zvako kuti zvisaparadze upfumi hwemumwe. Zvandakaita mambo ndakatsvaga vanonofenza payati pangu. Vakafenza asi vakasiya portion 20 meters. Vakunzvenga vane mamwe mabasa avanga vakuita. Ndoandani kuti pepe. Fenzi yacho ndakatotenga ndakatovakonda ndakati vakuita sei? Ndo pazobuda shoko rekunzi chatochijairira. Chekuti iwewe hausi kuona sekunge zvakakosha kuti uchengetedze zvipfuwo zvako. Nekuti mupfungwa mako iwewe uri kuti ndikanokutengerai 5 matray madomasi $10 ndokupai bhagidhi refertilizer $15 zvangu zvakwana. Saka mini kuti iwewe losi yaunenge wawana maybe is $30. But ava losi yavanenge vawana inokura kudarika $30. Saka iwewe uri kurerukirwa $30 yauri kuvapa. Uchiramba uchivadzorera pasi. Nekuda kwokuti iwewe $30 haisi kukurwadza ukuenda wovapa. Asi baba vavo vari kurwadziwa kuti ndadyara mbeu ndichitasira kuti mhaka 5 kana zvichida pamwe pandiri kuenda kumusika pega pega maitasira kuti mabhokisi manganiko pamunda penya. Changariro wangu mabhokisi anga achatarisa kutema musoro ndakatobva ne45 mabhokisi. Saka inini chinondirwadza ndechekuti zvandakaburitsa nezvanaitasira kuwana ndizvo zvandakanyora panapa. Achiita mariko madomasi wacho. Chinondirwadza madomasi zvinezvi. Imari yakanzi total expected ndo yawaitarisira kuwana watitengesa here kana kuti ya ndiona mumwe ngani $9 chimama. Nguva yaitika yaramba ichidzokorora zvinhu zvichiitika, mombe dzichibva mudanga rimwe chete dzichienda kuhama yako iwewe uchiziva kuti uri kuparadza mumwe wako, ndo mhosva yako huru yaunobatwa nayo. Nekuti iwewe dai wanga uine hanya uchida kudzivirira baba wako, ungadai wakatora matanho kudzivirira kare kare. Izvi zvisina kudzokorereka izvo. Chokwadi mabasa ndakambozamawo ivo vanokwanisa izvozvo kuti vakatofamba makazvipa mukana wokutaurirana kana kwana katatu. Chokwadi muchitaurirana but mataurirana katatu mumwe wako baba wako vasvika pakuona kuti kutaura kwangu hakusi kunzwika, saka vasvika pakuuya kwamama. Chokwadi handisi kumbopokana napo, asi pane matanho andakatoro zvangu zvisineo kuti uchi anenge asiri kuonekwa kuti pane zvandakamboitawo. Ndakatofenza pamba pasara tupa 10-15 meters dzasara kuti pavharike. Matanho ari kuonekwa nezvamakaita zvose tazvita. Saka papazvitoka kuti ndikupa bepa iri kuti urione undiudzewo pfungwa dzako kuti unotwii, kuti ndo zvaitarisira baba vako pakurima kwavaiita, ende ndo zvavakarasikirwa nazvo nekuda kwemombe dzako dzakaramba dzichipinda mugadheni mavo dzichiparadza zvipfuwo zvavo, mbesa dzavo.
Ndiraina mafiga akanyorwa iboko kwaona. Ndikuona ndandiri kufamba nechida kunoti zviri kubva tichizosvika kwatasvika. Ngoite muchikasika. Pane vamwe vakawanda. Ya mari mambo babo vakumbura zvavo vanokwanisa kunge vanyorawo masviga aya kusvika kwasi yanyanya saka ivo uri kuti kudii baba vagumbuka zvavabva mari yakanyanya indotiwo nditorowo murimi zvokuti idzi mari idzi ndedzima 1 hectare apa baba ndiro kwavari baba kuti wabvunza kuti kudii kuti apa baba vanyora vakagumbuka figa yanyorwa iwo uri kuti kudii yakanyanya mambo ya baba baba usondipindurazve uri kundipindura era iwewe uri kuti kudii avo vaisa yavo figa yavanyora iwo uri kuti kudii hai mambo iyi yakandiremera ndikoikwanisa izvo kutoti vanenge vaurai mwana wavo vazokuraone kana zvo zvauri kutaura izvo vanenge vandura zvanzi namambo ava vanyora zvavari kuexpecta vatotora figa yanyorwa iwe ukati uri murimi saka uri kuti kudii nefiga yanyorwa apa pindura sangana nemubvunzo iyi mambo iyi handihwaya kana ndakandomboiona kuti nditi ndingakwanisa kuibhadhara zvinoda yanga iri kuma400 ondaiva vari kuti ndasaka zvakanaka dare ramambo riri kukupa chirango chokuti uripe mombe kuna baba wako yekutadza kuchengeta zvipo zvako kwenguva inokwana gore kutadza kuchengeta zvipo zvako zvichiramba zvichiparadza pesa dzavo kumbiro mambo handisi kupokana nemutongo uyu mondipowo mukana undita sei kana mandipowo 3-4 manoti ndoda ndiche mukana uda sei tigadzirirewo mutongo wangu ndipowo baba wangu zvotonda sei zvinoenzana handikwanise kukupa mwedzi inokwana 3-4 months yeoktoba nekuti izvi zvinhu zvaitika gore oktoba gore rapera izvozvo tiri muna oktoba takutopinda muna november zvichiramba zvichidzokorwa pabuda izwi rekuti pane kushayiwa hanya ndipenguva inogamuchirika 3-4 months dzakarevesa ndinobva ndikutasa ndekuti nditoona ndakatengesawo zvinhu zvangu ndotsvagirwa baba chii inotora mombe mudanga mako wapi kana vasarudza kutengesa wotengesa handisi kukupa murango wechinhu chausina ndikukupa murango wechinhu chaunacho bvunza mombe yacho iri kunetsa iri kudya mudanga mavo wobva wavapa iyo yacho kana vada kuichengeta zviri kwavari kana vada kuitengesa zviri kwavari ende judgment mapiwa mambo mapiwa yamataura mega pamati mapiwa yamataura mega pamatoti ndikutarisira kuti dai vatifuka na 5 vangotedzera mazwi injeta maita amataura ndizvozvo ndinatipa mukana wekuti ndiinhingire nokuti zvanoita mwanzi mudanga paedzimwe mombe unadzo mudanga ndo dziri kupara mhosva saka chipisa mombe yacho iri pemhosva yacho dziri dzako unoda 3-4 months dzekuitei apa iwe mombe dzacho dzipara mhosva unadzo iwe pa3-4 months pa3-4 months uchatsvaga mari yekuzotenga mombe yekudzorera mombe yaunenge wabvisa mudanga mako asi pari zvinobvisa mombe mudanga mako uripewo pa3-4 months wotsvaga mari yekutenga mombe wodzorera mombe mudanga mako nyanda utochemuwo kuna baba ndikobonga ngatiregere kudyirana nguva andirongosawo chichemo ngatiregere kudyirana nguva dai varezva chichemo kuna baba wako dai wamukira kusenseni kwanhasi kana wakaona kuti manhero haachaitaka dai wamukira kusenseni kwanhasi 6 o'clock pamba pavo baba ndauya ndakagamuchira samoni handisi kuramba mhosva yangu mokurukurirana muri ikoko asi iwewe waratidza kushayiwa hanya kubva pekutanga kusvika pari nhasi kusvika wati regai ndiende kudare kwacho saka ndini ndiri kukupa mwedzi uno up to end of ndikupa musi wa25 November unofanira kunge waendesa mombe iyoyo kuna baba wako 25 November ine chiti chii chipiri chichemo chandinacho mambo handisi ndiri kutowesawo chichemo mombe yanga ichikwatete iwewe
tonderai so 29 November ndendiri pano unondipa mhinduro yekuti mombe yako wapiwa here kana kuti kwete mombe yacho uri kuvapa ndatibvisa mombe mudanga mako uendese kuna tonderai kana iwewe wozotsvaga mari ma3-4 months wotenga mombe wodzorora mombe mudanga mako zvakareruka chaizvozvo hapana chakamboma bhosi mombe yacho unayo handisi kukuudza chinhu chausina azviregerera ndiwe atadza kuchengeta mombe dzako ndiwe ari kuremerwa nezvekuitwa nemombe dzako nditonderai kana dzadzokorora kudya zvakare dzikangodzokorora kudya tongotora imwe mombe toendesawo ndokuti mombe dzako ugone kudzichengeta torape pamudzorere kuna tonderai 29 November wanipa mhinduro yekuti chii chaitika pane zvandataura iwewe 25 November unofanira kuva zviita kana uchiremerwa kuenda kunopa baba vako unounza kuno kudarira mambo darira mambo ngarizive kuti waendesa mombe iyoyo mazvita ndinobatana ndine nhamba samonero wapiwa rine mafoni namba